Zvinoshamisa zvichityisa, zvisinei gava razodambura musungo mushure mekunge mbavha dzechitendero dzinonyepera kuita kunge maprofita dzabatwa. Kusangana kwatikuita zvakare pachanel ino, chanel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, mukaona ndadzoka kudai ndinenge ndadzoka nenyaya dziri kupisa mumastreets. Nyaya yandauya nayo inyaya yakaitika iyo kuMount Darwin, nyaya yevarume vaviri avo vanozviti vanobva kushamba kwaGT, avo vakabatwa vachinyepera kuita mashiripiti ekubata zvidhoma, izvo zviri zvinhu zvavo zvavanenge vauya nazvo. Vamwe vanomati mapipi, vamwe vanomati mashiripiti. Vanhu ava vanoti ivo vanopinda chechi yeJohn Masowe, uye munhu anga avashevedza ndi baba vechikuru vanopindawo chechi yeJohn Masowe zvakare. Vane mwana wavo ari kurwara, zvino vanga vashevedza vanhu ava kuti vavachenesere musha uye mwana wavo aite zviri nani. Chazonyanyorwadza nekubohwa ruzhinji ndechekuti varume ava vanga vakachaja mombe mbiri kuita basa, asi pasina zvavanga vachizoita kunze kwekuburitsa zvavanenge vauya nazvo vonyepa kuti vazviwana pamusha apa. Ladies and gentlemen, onai video revarume ava vabatwa vachinyepera kunge vachiprofita. Mapedza kuona, ngatisangane mucomment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Kusoira kumana. Ya, nyasobata zvinhu usavhara pamusoro apo. Nyanga ngaibude chioneke kuseri. Wakoti wanaona zviri mukati umezvo. Nyanga ngaibude. Mabva kupi imi maumane? Magona varume. Blala. Yeah? Kushamba kwani? Kwajiti. Munopinda chechipi imi? Usavhara apo. Munopinda chechipi imi? Yeah? Unopinda John Masowe? Koyo. Unopinda chechipi rasta? Yeah? Saka akautera timeta basa rekubira vanhu muchinyepera vanhu kudai so ndiani? Munotoprofita? Yeah? Iwe, ndataka kuti munoita zvekubira vanhu muchinyepa kudai so ndiani? Taurisa tunonzwika chamani. Kwezvi mamuchizviitire izvi? Yeah? Pakanganisika. Mari yamatora yacho iri kupi izvozvi? Aya, imatara mari kai? Ani mati mukuda mari pamabasa awo? Ichi mabva nacho kupi? Ichi mabva nacho kupi? Iwe, mabva nechichi kupi ichi? Iwe, ndati mabva nechichi kupi? Yeah? Mabva nechichi kupi? Aiwa, kuwarowa asida kuwarowa, but kuti mabva nechichi kupi mimi timu? Chauya nani? Atiza umwacho. Mumwe wenyu andi. Mama rangana kuti mutore mari panapa. Mutore mombe mbiri panapa. Imi mchibira mdhara uyo. Nezvaari. Eh? Nayo comrade. Kumasowe ndizvo zvamurudzidziswa kumasowe. Eh? Uzati baba watopinda Masowe yamurutara Masowe yacho imini. Eh? Mana musadaro manzi. Aiwa, Ganas, mira. Sunga neta iya isunge. Sunga ne iye. Aiwa. Iwe basko itamba isunge. Inochedza isunga ne iye. Hapana, mufana kurohwa imi muri mbavha kuseke. Ndakubira munhu mukuru akaita semimi. Saizi yenyu mukatadza kushanda muchirima imi. Eh? Mukutadza kurima saizi yako iwewe. Apo munonyepera kuti maprofita kuMasowe. Iwe, choneshe.
chakagadzirwa nani chini tione naye marasta chakagadzirwa nani sungai vanhu tione naye tione ijira mazine momba apana wangu makajaidzwa toda umbowarova aiwa naumborovana aiwa wabaka imbavha kaidzi imbavha aiwa timbongongodza hapana sabira vanhu hakurini aiwa